kuni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu oyorapa vana kanengu Dani adzikuranga andi makadina seko bwino munkara ukoni mipa munobva kupi mimi kubosha kwamaranga muri Dani marange ndi kwakadikwa marange kunodakara bwino iwewe dzinako chitowani wewe unetwani zita rako mzukuru tinashe mugwada chifu wakumbani chifi ndiani ko chifu maranga sabhuku wako sabhuku sabhuku kuraona timbopata mwemura pasho yafana kulaya chifu marange mbudzee mwenkani unoziva takambobata munhu akaida mbouraya chifi marange afana kupita pa uchifu aida kupinda pauchifi munhu iye tampata popano ka akabatwa panapana seko mudzee nkani yo munoziva tinombosangana nayo bwino iwewe iwe mzukuru wako wabwera kwatiwa wauya kwasekuru kanini ndatambudziko rakombo nedambudziko rauinaro nkani yakuyamba nawe yekutanga pane mpepo ikubwera pauri wewe pane mhepo iri kuuya panyama yako iyoyo asi mpepo iyi asi mhepo iyi ndi pai wako ndi baba wako adafikisire mtsango vakafira musango nyadzonya nkwayo nkhondo nguva yehondo kunyadzonya akubwera kuti bwerani mundithandize ari kuti mimi huyai mundibatsire ndikunama ndizveri anobatsiwa sei satina aiwa mubvunzo wanzi ndizvo here nasekuru zvavari kutaura kuti pane mhepo mhepo shuwa inozika shuwa inotorwadza yakabwera manje ikauya mhepo iyoyo kuzunguza meshi inokurwadzisa munyama dzako iyoyo ivhevhi kudwara izvozvo uri kurwara uona kuyangana chita so mashi tendererauko uona zvichiita tsingasi tarisauko tsingasi dachitata hanzi tsinga dzaka dzakaita sei dzakabuda kudai kudwara ukurwara wanza muzukuru apa familia yenyu nikuponi muntu mukuru akwanisa kuyimira imimi nawo iyi sei makauya mune vana vadiki mega hapana munhu mukuru here agona kumira nemi nakuru aimira nesu but takabve kure zvekuti iwo acho aachitonoona levesa taurisa kumira nesu atingati atiregerera vabereki asi inhau yekuti mari aachina asi kurwara kuna kungori pakusi kupera imwe ngani pomwe imwe nawo futi muzukuru ikuchisa pakureva ya inotyisa pakutaura kwa pamukani ya mutsikano panhau yemusikana wowo mutsikano yakudwara musikana wayo anorwara matende achi maurwere uri paari manje unchisa pamukureva unotyisa kutaura uri mutsikana akapinda nguva dzake dzekumwezi musikana wayo anoita nguva imwe yekutevera iyaya tembo yakafika nguva iyoyo ikasvika iyoyo anzadza 20 liters yamuropa kana 20 liters yeropa inokwana levesa ndikukunamiza hanzi sekuru ari kunyepa here zvautaura apa uonda apa uri kupera yemuviri wako muropa uchoka muropa udawandisa meashi kubuda ropa rakawandisa zadza 20 liters inogona zadza 20 liters pazuva rimwe chete ndikunama kunyepa here iwe mtadzi yachi ndikunama one ndikunyepa here mukomana hamusi kunyepa pasekuru hamusi kunyepa muda ndichitoitana dziwanga hanzi nasekuru mudati ndiite sei isusu taida kuti levesa mutibatsirewo tikwanise kupona kana tichinge tapona toitire kuti muroi wacho timuzive kuti kana kuri kuti oya nezvinhu zvake cause kupona tikapona asi zvinhu zviripo togona pachitambudzika bwino ndichakuchera gope kusenda dachifitenyu bwerepo pano sekuru ari kuti vachakubatsira achakuitirai gobe kutisenda ndoda kuti muroi wenyimimi auye pana asi imwe nkhani pomwe asi imwe nhau futi iyi asifuna gobe kusenda mashi iyo haidi gobe kutisenda nauye vakuluakulu ano kumuimano ndoda vanhu vakuru vemumusha menyimimi vabwere vauye vanouya sei sekuru kuti tivati vauye vakuru vese varipo munhu unokwanisa kutomira nesu ndibaba vedu namai vedu ndifuna paiwana abwereka ndoda baba wenyu wauye tigase nkhani ya muntu adafira panyadzonya ndoda kugadzisa yemunhu akafira muhondo akafira mabhonzo acho alibofushiriwa mashi mabhonzo ake haana kufushira munhu ndo nkhani yakaramba chisokonesa ndosaka munhu ari kuuya nokuti ada kuvigwa mvesese anzwisisa uya akuna kusina asi unouya ichichirwadza ndisakambo wafamba mumashi kuti dzembo ndo nkhani mene ndosaka wafamba manje kuti uzive nawi kuti inogadzirisika sei kuti iwewo mhepo yesarambe chibata pauri iwewo
Handizvo chaviseko saka tauya kuti tigadzirise mhepo iyi. Ndifuna pai wanu. Ndoda baba wenyu mimi. Na mama wanu. Na mai wenyu. Mabwere. Vauye tigadzise nawo. Tigasenkani. Tigadzise nawo. Mabonza achabwere kukuno. Mabonza ayauye kuno. Aukiwe muntu. Munhu avigwe zvakanaka. Mhepo yacho ndobwera ichitanga kutolaya mashi. Mhepo yacho inotouya ichitaura pauri papo. Ichokwadi sema. Ulwaboni iwe uri papi pakaigirwa taura tinzwe. Ndafira kuona. Vanhu vakafira kupi nasekuru chii chiri kunetsa? Yadzonya. Yadzonya. Apa tifuna tire mafara manyinji. Apa hatisi titaure zvakawanda, ingotiudza kuti chii chikonzero. Kuda chani chakusonesa mwana. Chii chakuita iwewe kuti uye apa uchitaura pane mwana uyu? Saka tichitani. Saka toita sei? Takukwera iwewe. Iwewe ndiwe unotaita kuti Hapa tirata ndibadala kwako palibe mubano. apa manhewa kwako vata hapo toita sei? Afuna takwere. Uda tichitani iwewe. Tiite sei? Iwe ndoziya familia zako? Andiwa ndonozvafembera kwemhoku. Tichauya. Ukushandise kudini? Bwino. Unazvikonera. Konambo toto mashi. Unangowaita ndinokutenda Sawira. Hama dzangu dzinokutenda Sawira. Bwino. Tinokutenda tichataura zvichekutenda nadzo. Awada chakuponi. Hadi kukumbusha kunyazura. Bana wako hadi. Ndo baba. Baba kubereka hii. Kwari kunzi ndakati akandimutsa ndiani? Muningina wa baba. Aiba wari 3 wakomana. Uye kufira kunyadzira ndiyo. Wako yaba. Wako yo ruzo kandimutsa pangai. Ana? Pangai. Yari kumutsa uyu. Yo wakumutsa uyu kunyadzira chichisele. Ari kukushandisa chiko nhai Sawira uyu? Zvinhu zvange zvifambe. Azvisangalamba kekuti cross yakasimba mwana uyu. Okay. Saka ndisina kukwanisa kuti azopenga. Asi ndinoda kuti muchungurudze mwiri wake azorore. Zvinokonzerwa ndipangai. Munin'ina wangu inini. Alukoni pangaiyo. Ipangai chakuponi. Pangai kwa mjani. Awada chakuponi. Dopa yako yo. Ndo baba wedu ari kuuya. Ungatire kusorora mashi. Zvakanaka Sawira. Tazvinzwa tozvigadzirisa. Chiita wenda hako. Chizorora. Iwe hawada cha mkwasa utabwera papano. Taiwan. Vanokwanisa here kuuya baba wenyu bana? Baba vanokwanisa kusvika. Bwino afoneni mama bwera. Anzi wafonene nasekuru ndikoti tigadzise nawo ipere. Plus handiti watotinzwa achitaura wega. Kuti kana baba vako vauya, ndipo pandoda kuzotaura zvakawanda. Handova zvinzwa? Toenda tigadzirise zvinhu. Mpepo ibwera adafira ari mutengo mashi muntu akubonera. Vakafa vakavigwa nzvimbo, vakafira panzvimbo vakawanda. Vanhu vanguva yehondo Mozambique ko. Ndio matauro vetakangozvitwa takabhombwa ndo pabhesi kubvuna.
Saka auda kuvigawo zvakanaka. Uyo pakugadzirawo zvinhu zvake kuti zvimufambira kanomutsa mweya wehama yake. Akafa anonzani? Akafa anonzi Shepherd. Shepherd Mukwada. Okay. Ai handiti sekuru wanga varipo asi wanzwa zvikudiwa ka. Wakuzodza hanzvadzi yako zvaitika nezvikudiwa sekuru wabva kuti kanchipasa kufonera baba wako vaponere nyaya ipere. Ko yako yakatanga rini yatanzwa yataura nasekuri? Dambudziko rako rawinariwe. Dambudziko rangu ndingati ndakatanga kurwara ma-2012 zvikungo chaya simba mumwiri ndora zvakatanga chingo ndikade kuite chino ndinotadza kana ndikatojamba undodai cheto dai ndaibva ndatozaridzwe zvekutadza kana kuite chino kubva ndazombotaurira vabereki kubva mbondibatsira 2014 kubva ndobva 2014 muna August ndobva ndakazorwara zvekuchitopera futi simba mumwiri ndomatangire zvakangoita. Pawaipera simba waibva wateera zvakaitwa nasekuru? Ipo pa2014 ndisingateera ndakangopere simba chete kubva ndazoende kuchipatara mandatoziva ropa kudini aona ndobva ndamba adhimitwa kuchipatara ndawedzerwe madhiripi kubva ndachiti kubva ipapo 2014 wacho mwedzi wakazotera kubva August kubata December ndobva ndaiti panguva yangu yekuteera raibude rakawanda. Saka ina ndakasimbozviseva musoro ndaingoti kuchipatara ndanga ndapuwe mapilisi ekuwedzere ropa ndichingoshandisa mahebwe ndaidini kana ndaitofunga pamwe ropa rakutowandisawo paini robva zvambo zvaishiti umwe mwedzi zvinoda rumwe musi zvoita nomo mandazogara kubva 2014 kubva zvambopera 15 16 17 zvazvakanaka 2018 ndobva zvakatanga futi kubva zvatorambe kutomira nanisto ndaita unga 2 weeks ndichimboti pamwe pane zvichadini zvichaitika pamwe zvichamira pamwe pane zvirudini vandaona hapana change zvirotodini ndobva ndakachitotanga urowa nani mandazotofonera vabereki iva ndaendatorowa mandazofonera vabereki ndodambudzika ndosangana ndobva ndakachitanga wachizichiwe kunotenga ndichipa wachizishambira mira ndodzinira ndobva wafonera vabereki? No, handachifonera vabereki kubva ndachiende kumusha ndasvike kumusha kubva ambotsvage munhu akandibatsira kubva ambotaurawo zvaakataura kubva zvamboti akati chimboshandisai mishonga isusu kubva zvaitawo nani kubva ndomwe ndakaita unga wiki ndichingoshandisa mishonga yayo but pai pasina chenji raingoramba richidini richibuda asi rairo ashoma raindoite zvekubuda akaitoite unga mabhonzo nga munhu rubvunbudai kubva ndazoende koita wesi ndinoti tsaru kwachitanga kutorase mvura kutonga mvura iri kutobve patepi kwakushaya kuti ndaitotore chibhurangeti kwaundogarire pamusoro webhurangeti kudai ipapo ndaendiri kuwengezi kumba kwamunhu ana mama ndaendasiye kumunda unyazoro kubva tachitawafonera ndandisisina kana simba chandakatokwanisa ndaingotore chigubhu chemvura ndachingoti ndipe mvura ndichingoda ndichingomwe mvura ndobva akazouya ubva azonditaurawo ubva tazomboende kwatakaenda kwazvamboita nani kubva zvambomira ndobva ndaita unga mwedzi 1 zviri nani kubva zvayonzokorodza futi nzakangotera saka kungobva ipapo hazina kuzombodini hazvina kupera zvaigona kuti zvikajam ndikangobatsirwawo zvinogona ndoita kana 2 kana mwedzi 1 zviri nyama zvotoya zvotodini zvototanga kuchitosvika izvizvi ndinatongotya kutoti madhezi okwana nditombozoti ndaisisina kana mufaro ndinotoshaiza kuti ndozvimisa sei ndozvidini zvoroti kazhingacho kana kutogare kure navabereki ndandisingatondi ozi ndoaitokwanisa kumira nini. Handizvi nemakore makani? Ndane 31. Zita ndiani? Edwik mpana. Edwik. Sekuru, dambudziko remuzukuru wenyu uyu riri kukonzerwa nei? Ndo mpepo yatikuleya mwima
Mune mhepo yakakura irimo mushemawo. Mhepo yamuntu akusokoneza. Mhepo yemunhu iri kutsvaga chinhu. Afuna tafirisira nsadza bharidhi ramuropa. Anotonza hafi umwana tozadza bhaketi reropa. Ingana nekuona kwakachita. Umaona miri wake hausiro miri wake kuonda kwakaita. Ndokani kuchitika. Ndonawo mberi ipapo. Tofuna kuimaliza zvimari. Toda kuipedza nawo iyi ipere. Ndokani. Ndonawo. Ya zvinonzwisa tsitsi. Mazha rwara mazha. Mwana yavo rwara iyi. Ivevha kuchamba kuti zvakatotanga popano ashapa kukharamba nazvo. Izvo zvakutotya kuti kana mazuva iwayo atongokwana magariro acho hapana. Asi popano ndoda tozvimaliza mazha. Asi pana pada kuti atobva pano hazvichifanira kudzokera futi zvichidzoka pari. Sekopana nhombo chaiye mwana hapana. Ukachitana nemwana uchimudzadza muromo mazha udawandisaso. Hapana maitiro unoita mwana. Asi uchiri kumurume? Wokutanga ndakatosiyana naye. Akatotiza izvozvo? Saka baba vanouya here zvataurwa zvokubvunzwa nasekuru? Unenge abwere paiwana. Ari baba ngavauye nasekuru. Baba vari kudiwa nasekuru. Mhepo iri apa iri kudiwa nasekuru, iri kutiwo ngavaitise ngavauye. Saka zvakajeka izvi. Zvotongoda baba chete kuti chi? Abwere tireve nkani mhepo ireyo taikufuna. Mhepo iuye taure zvari kuda toronda nhau yacho. Tigadzirise basa zvimari. Tigadzirise nhau iri zvipere. Ko uyu unouya use toda uyu urumu. Paiva ngatanga abwere. Baba ngavatanga wauya. Nakutumbura bwera. Mukubereka imi. Sasa. Mune chakula yapo? Mune chekutaura? Tozochiona baba svika. Chekutaura hangu panguva inoyi ndayando kuti kana paine zvifamboto pamwe ndimbozwa kumbosorotswawo nyama dzangu. Kuti paya kungabwere kuzorodze mumhepo iri. Baba ngavauye ndopanokwanisika kuzorodza. Handandongoti Mangwana chakupasa kuti ubo. Aya mushonga uri kupiwa panapa izvozvo. Zvakanaka.